Ndinokugamuchirai muchirongwa chedu chanhasi, apo tiri kutarisa nyaya yaZakeyo inowanika kubva pana Luke 19. Nyaya yaZakeyo inyaya inonakidza, mafambiro ayakaita, matendeukiro akaita, akatendeutswa nemwanakomana waMwari chaiye oga, Ishe Jesu. Zakayo aigara muguta reJeriko, umo akanga achishanda ari mukuru wevateresi, matax collectors. Zvakare akanga ari munhu akapfuma. Zvino rimwe ramazuva Ishe Jesu vaifamba vachienda Jerusarema. Zvino vaipfuura nemuguta iroro reJeriko. Vanhu vakanga vachimhanyidzana vachida kunoona mwanakomana womunhu. Ndo pakaonawo Zakeyo kuti zviri kunzi pari kupfuura naJesu, asi nokuti akanga akapfupika haana kunge achikwanisa kuti amuone. Iye ndokuronga zano rokuti rega ndimhanyire mberi kwenzira ndokunokwira mumuti. Zvino Ishe Jesu pavakanga vasvika pedyo nemuti wakanga una Zakeyo, vakatarisa mudenga vakati, Zakeyo, buruka, nhasi ndiri kuenda newe kumba kwako. Vakanga varipo vakawanda, zvakavashamisa. Vakati, ko iye mwanakomana waMwari, ko zvinofamba sei kuti anowadzana nevanhu vakaipa vakafanana naZakeyo? Nokuti vana Zakeyo vakanga vakavengwa muguta reJeriko nebasa ravo rekukolekta mataxes, rekuteresa. Asi mwanakomana waMwari akataura akati, ndo vanhu vandakavinga vakadai. Asi mashoko edu anokosha, anobva kuna Zakeyo pachake. Anotaura kuti, Ishe, wandakabira wose ndichamudzosera kanokwana runa 4 times. Uye chimwe chikamu chemari yangu ndichapowo vanotambudzika varombo. Mashoko aZakeyo anotiratidza munhu atendeuka nemwoyo wese. Kare kedu taisitaura kuti vamwe vanhu vanobhabhatidzwa vakapfeka raincoat, nokuti unoona kuti munhu atendeuka asi haakwanisi kusiya tsika dzake dzaaifamba nadzo. Asi Zakeyo unotaura kuti munhu wese wandakabira ndichamudzosera 4 times. Kana wakanga wakabirwa $10, Zakeyo aikudzosera ya $40. Kana wanga wakabirwa $1, aikupa ya $4. Zvakare imwe mari yake akanga akugovana nevanotambura. Iwe pawakatendeuka, iwe pawakagamuchira Jesu, zvingani tsika dzipi dzaunoti ndaidai ndiri mukati menyika asi ndakasiya? Vazhinji vachiri kungofamba mafambiro avaita vari munyika asi vachiti vakagamuchira Jesu. Pana Revelations 3 verse 20 pane shoko rakanaka rinotaurwa naJesu rinoenderana nemaitiro akaita kuna Zakeyo. Panonzi, tarira, ndiri kugogodza ndiri pamusuo. Kana munhu, if a man hears my voice and open the door, I will come into him and will sup with him and he with me. Mwanakomana womunhu ari kugodza pamwoyo wako. Wakavhura dhoo remwoyo wako, iye achapinda agodya newe. Zvimwe chete zvaakaita kuna Zakeyo. Asi zvinoda munhu kuti uzarure mwoyo wako, utaure kuti ndachinja, mafambiro andaiita zvasiyana. Nokuti shoko rinotaura kuti tarira, zvakare zvapfuura. Kana munhu aamuna Kristu, zvose zvava zvitsva. Ngatizvibvunzei mukati mezuva ranhasi kuti zvandaiita ndiri mukati menyika ndakasiya here kana ndichiri mukati mazviri.
mwanakomana womunhu haadyidzane nemunhu akaita saiyeyo. Ndinotenda nekuona kwamaita chirongwa chino. Tosangana mune chirongwa chinotevera. Amen.